vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndakanyengerwa nemurume wangu. Zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakunyengerwa nemurume wangu. Murume wangu akatongondiisa paposition iyoyo yekuti it was either do or die. Zvakaitika at that time tainge takabva zvedu kuSouth Africa tikauya kuno kumusha ndokubva tatora mari yedu iyo yatainge takaseva. This was like our last money. Apa yainge iri nyaya yekuti kuluza kwedu mukoma tainge tichitoluza mari yakawanda, mari yatainge takashandira kwemakore nemakore tiriko kuSouth Africa. Ndo yatakauya tikabva tazoinvesta mari iyoyo, but takainvesta mubusiness reMabhero. Panguva yacho iyoyo patakainvesta mubusiness iri reMabhero, mukomanashi zvakaitika ndezvekudai so: takangoudzwawo neimwe friend. This was a friend of my husband. Saka vainge vakadzidza vose kubva apo pavainge vachitori kuhigh school kuzonosvika vachizosvika kuuniversity. Saka ndiye akabva azopa murume wangu that idea rekuti bhero riri kufamba. Then ndokubva tazongodecide kuti it was far much better kuti tinge tichimbozama zvimwe zvinhu sezvo zvekujoni zvainge zvichirakidza kuti zvainge zvichinetsa. Mukomanashi takazoti tauya kumusha, aiwa bhero takamboita naro mari, ndisu vanhu vekutanga kuita zvinhu izvi zvemabhero. Takati tichiita zvemabhero kudaro mukomanashi, ndo murume paakazodzoka kumba one day. Murume akati achidzoka kumba one day ndo paakabva azongotondiudza, akatoita zvekundijuma kuti iye ainge akaenda neshamwari yake neumwe wavo uyo wavainge vachifamba naye mushure mekunge tanzwa nekutorerwa zvinhu nemapurisa. Mapurisa vainge vava kutongoziva kuti once vakaona motikari dzedu dzataishandisa dzinenge dzitori nemabhero, ivo mapurisa vaibva vazotora mabhero aya ivo vobva vazomatengesa vatongoita roundabout profit ya 100%, no loss no what. Zvadaro murume akabva azondiudza kuti saka vainge vakaenda kunopiwa umwe mushonga neimwe n'anga. Mushonga uyu wainge uri wekuchengetedza maassets edu. Mukomanashi nemalosses mamwe atainge tamboita hamungandiblame because ndega ndakabva ndaona kuti this was the perfect thing. Mushonga uyu kana uchikwanisa kutibatsira, ndakabva ndaona kuti zviri nani kuti unge uchingoshandisiwa. Panguva yacho patakatora mishonga iyi tainge tichigara pamwe pamba apa painge paine garage, but tainge tisati tava like with a personal car. Saka mabhero aya tisati tatanga kumahodhesa taingomachengeta mugaraji imomo. So mukomanashi inini murume akabva azondiudza kuti iye ainge akaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomubatsira kugadzika mushonga uyu apo patinenge tawirirana kuti ndipo pataifanira kuti tinge tichizougadzika. Saka takazoti tapinda mugaraji mukoma ndokubva tasarudza nzvimbo iyo yatainge tichida kuti tinge tichizogadzika mushonga iwoyo. Takabva tazosarudza mukona umo megaraji umo mainge muine dzimwe simende dzainge dzirimo idzo dzainge dzakasara mushure mekunge garaji iri raiswa floor. Saka taiziva kuti pachinzvimbo ipapo hakuna kana umwe ani zvake aizobatapo pakona ipapo kunze kwemurume wangu. Kana vari salandlord mugaraji umo vainge vasingatombopindi zvachose. Vainge vakatoudza nevana vemamwe malodges kuti kunyange vakaona garaji rakavhuriwa hakuna aitendedzwa kuti ange achipindamo mugaraji imomo because rainge riri part of our house. Zvadaro mukomanashi inini nemurume takamuka pakati pausiku paya nguva dziya dzekuti kunenge kwakati zii. Murume ndopa akabva azondimutsa mushure mekunge alarm yarira. Akabva anditi, chimuka mukadzi wangu, muka tiende kunogadzirisa upenyu hwedu. Ndakabva ndamuka paya asi hana yangu yainge ichirova. Takati tichinopinda mugaraji murume akabva aita kurohwa nehana zvokuti kana neni ndakavhunduka because akaita zvekujamba. Ndakabva ndamubvunza kuti ko chini, akabva
akabva ati ndaona chimwe chinhu, pane chinhu chandaona chichimhanya. Iye akati chinhu ichi akachiona chakamira pakati pegaraji. Saka ndakabva ndangomuti zvimwe kuda hauna kunyatsokuona zvakanaka, sezvo mugaraji umu mainge muine rima, tainge tisati tabatidza malights. Plus iye ainge akaudzwa kuti zvinhu zvose izvi tichizviita taifanira kuti tinge tichizviita muri murima, hataifanira kuti tinge tichibatidza malight, otherwise mhiko dzacho dzaisazokwanisa kushanda zvakanaka. Mukomana inini ndakabva ndazongozvipa zvivindi zvemunhukadzi mushure mekunge ndaona kuti murume wangu rainge ritori gwara. Takabva tazoenda pakona paya ndokubva tatanga tamwaya mishonga. Takati tichinomwaya mishonga iya ndokubva tatanga kuombera, but tainge tichiombera manje tichitaura nevadzimu, but taitaura nevadzimu vemurume wangu. Inini ndainge ndichikosapotawo murume wangu pane izvo zvaainge achiita. Ndainge ndakangopfugamawo pasaidi naye. Takazoti tapedza kuombera mukoma, tikabva taona kuti garaji rose rainge razara chiutsi. Mukoma rainge rakatongozara chiutsi garaji rose. Zvadaro mukomanashi ndopaya patakabva tazodzokera zvedu mumba. Takati tadzokera mumba ndipo pandakabva ndatanga kunzwa kuti painge paine munhu ainge achitaura ari oga mugaraji. Munhu uyu aitaura achiita zvokutodanidzira zvokuti ndakatorohwa nehana ndikati nhasi tichazivikanwa kuti ndozvataronga izvi. Asi mukomanachi takati tava kufamba tichidzokera mugaraji tichiteerera zvekare kuti mamwe malodgers vainge vamuka here, because munhu uyu ainge achidanidzira, but hapana kana munhu akambomuka. Saka takazoti tadzokera mugaraji muya takabva tazoona muine umwe murume uyu ainge aine rimwe zisikarudzi mukoma, zvokuti zisikarudzi iri ainge akatoita rekutomonerera muchiuno make nekuti rainge rakakurisisa mukoma munhu uya. Saka akabva atanga kupopota achipopotera murume wangu achiti, iwewe unogondipinza basa, ende wakambozviwana kupi kuti munhu anopinzwa basa asina kuudzwa muripo wake uyo anofanira kuti ange achizopiwa? Ndipo paya patakabva tatangidza zvekare kupfugama. Takati tichipfugama kudaro ndokubva tazobvunza munhu uya watainge tawana ari mugaraji. Tikamubvunza kuti zvino unodei, nekuti isusu patabuda muno musina kana munhu. Iye murume uya akabva ati ainge achida mwana 1 pakati pevana vangu vasikana. Ndakaridza mhere mukoma, ndakachema ndikati vana vangu hazviite. Akabva ati kana usingakwanise kundipa vana vako pari zvino, chinditsvakira 1 anofanira kuti ange achizova mudzimai wangu, nekuti unotaurisa. Saka ndava kuda kuti unge uchindipa 1 pakati pevanin'ina vako. Ndakabva ndaona kuti vanin'ina vangu vari nani than kuti ndinge ndichisacrifice vana vangu. Ndakabva ndazosarudza munin'ina wangu. Panguva yacho iyoyo pandakasarudza munin'ina wangu uyo mukoma, iye ainge achiri ne14 years, ndo pandakasarudza kuti it was far much better zvake kuti iye ange achitorwa nechikwambo icho chatainge taona chavamo mugaraji. Chikabva changodisappear mukoma. Kubva musi iwoyo chakabva chatanga kuita munin'ina wangu mudzimai, nanhasi uno chinongomuita mudzimai. Munin'ina wangu uyu atambura, ende nguva zhinji ndinenge ndigere naye zvake kumba achichema achindiudza kuti sisi, nhai sisi, achindibvunza kuti ko sisi, inini kasi ndakanyanyisa kushata, but iko kushata kwangu ko hakunawo here vamwe varume vakashatawo seni zvekuti tinokwanisa kungodanana tikakwanisawo kungovaka musha? Iye anoti kana akatanga kudemba saizvozvo mukoma, ndinobva ndasimuka ndobva ndaita sekunge ndinenge ndichienda kutoilet, but hakuna kutoilet kwandinenge ndichienda, ndinenge ndichitoenda kunochema. Ndinochema mukoma nashi, but mukunochema kwangu ndakanzi inini nemurume wangu kunyange tikafirwa nevana vedu hatifaniri kuti tinge tichidonhedza misodzi. Hazvitendedzwi pamhiko idzo dzatakapiwa idzodzo, ndo mhiko dzechikwambo chacho, hachidi kuti tinge tichiyeredza misodzi. Saka ndinongoti kana ndikaenda mutoilet ndinobva ndangotanga kuchema ndichiti asi nhai Mwari, asi ndakaitei? Ndakatodestroya ka future yemunin'ina wangu. Asi ndinozoti kana ndikatanga kufunga vana vangu ndobva ndati saka vana vangu ndo vaifanira kuti vange vachizoitwa mukadzi wechikwambo ichi. Kana hazviiti, zviri nani kuti iye
angoitawo sacrifice yaamai. Handiti kuvana vangu iye ndiye amai kana kuri kunzi inini ndikazoshayika. Ndo zvandinogara ndichimuudza kuti munin'ina wangu usachema, nekuti kana ndikagara ndatorwa nenguva, ziva kuti iwewe ndiwe unosara uri amai vevana vangu. Ndo zvandinongomusimbisa nazvo, but I know kuti munin'ina wangu iye anodawo vake vana, but anyway munin'ina wangu haakwanisi kuti ange achizoitawo vana vake nekuda kwemhiko idzo dzacho dzatakamuitira idzodzo. Zvadaro mukomanashi, munhu uya akabva azotanga kubatsira murume wangu. Mabatsiriro acho aainge achiita murume wangu ndeyekudai so paya pavanenge vachifamba nemotikari, icho chikwambo ichi ndo chinenge chichifamba chiri kumberi kwemotikari. Kana kuri kunzi kumberi uko kana kuine roadblock yekuti panenge paine mapurisa vanenge vaine ukasha, icho manje chinobva chazosvika paya chobva chavanyorovedza mwoyo yavo kuitira kuti ivo vasazoda kuzosecha vangogamuchira mari. Ndo maitiro acho atainge tava kuita mari. Zvino zvinhu izvi zvakazosvika pakuti naturally zvakazodhakwa, but zvinhu izvi zvichinodhakwa tainge takakasika kushandisa mukana ndokubva taita mamwe mabusinesses, but mamwe mabusinesses atakaita chikwambo ichi hatina kana kumbogara takachiinvolva mumabusinesses edu. Saka inini ndasvika pachinzvimbo chekuti chikwambo ichi ndava kuda kuti chinge chichiraswa, but murume wangu zvino igwara. Iye anotondirambidza kutaura nyaya dzakaita sekudaro pose pandinomuudza kuti tadii tatsvaka nzira dzekuti chikwambo ichi tinge tichichirasa. Anobva aita dzimwe hasha obva ati izvezvizviko kana chiri kukunzwa uri kuda kuti chinge chichizondiuraya here. So mukomanashi, ndichiuyawo pano paplatform penyu ndiri kutongotsvakawo advice yekuti inini ndingaitawo sei nemurume wangu, because iye izvi zvinhu izvi hakusi kuti achiri kuzvida, nayewo haachazvidi, but munhu wekuti zvivindi zvemunhurume zvinofanira kuva nemunhurume. Iye murume wangu hahana zvinhu izvi. Handidi kuti zvinge zvichizotitambudza kumberi uko kwatiri kuenda, yeti isusu takazoshanda nesimba tichivakiridza mamwe mabusinesses. Hongu start takaiwana kubva pachinhu ichi, but isuwo takazoisawo ziya redu. Ndokusaka ndauyawo pano mukomanashi paplatform penyu kuri kutongotsvakawo rubatsiro kuti ndingapafambisawo sei. Zvimwe zvezvinhu zvinoitika mukomanashi ndezvekuti takazomove out of that place. Iko zvino tava kutogara a full house, but titori neimwe imba yedu. Chikwambo ichi chakatirambidza kuti tinge tichienda kunogarako kumba ikoko. Imba iyo yatakavakisa, saka kunongogara maloja. Hameno kuti why chakatirambidza kuti tinge tichienda kunogara ikoko, chakangotiti kana mukaenda uko munokwanisa kuzokuvadziwa. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai so pane umwe musi uyo wandainge ndichibva ku all night prayer. Ndakati ndichibvako ku all night prayer kuya ndo pandakabva ndazongosangana nacho chikwambo ichi. Ndakatosangana nacho chakandimirira pagate, chakabva chanditi inini handisi kuguta, amai inini havasi kundigutsa, ndiri kuda umwe mukadzi wechinumber 2. Ndikabva ndati inini handina mukadzi wandinokwanisa kukupa nekuti takaita zvinhu zvatakatenderana. Saka icho chakabva chati kwandiri, kana usingadi kundipa umwe mukadzi wekuti ndinokwanisa kupota ndichiita naye bonde, zvinoreva kuti pari zvino kusvika uchizonondiwanira umwe mukadzi, iwewe ndiwe uchazova mukadzi wangu. Ndakabva ndachituka mukomanashi. Zvino mukomanashi, ndakati ndachituka kudaro, ndakabva ndazofind out kuti ndatova nedambudziko rekungobuda discharge iyi. Ndakambotanga ndanetsana nemurume wangu, ndikabva ndati zvimwe kuda murume wangu ndiye ainge andipa sick, but now I can see kuti iyi haisitombori sick. Nethreat iyaya iyo yandakapiwa nechikwambo ichi, ndava kutoona kutoti chikwambo ichi kuda icho chiri kupota chichirara neni, but chiri kunorara neni chakazviwandisa. Zvino ndauya pano mukomanashi nenyaya dzangu idzi dzandiinadzo, ende ndinoziva kuti nyaya dzangu dzakawanda, but ndiri kungodawo advice. Kana kuine vanokwanisa kundipa advice vari kurarama varimo mazviri zvinhu izvi, please ndibatsireiwo ndikwanise kubatsirikana, because pandimire ndinotoona kutoti pakaoma. Wangu murume ndinomuona kuti
iye zvake murume wangu haana zvivindi zvandaitarisira kuti semunhu anozvizivira kuti akaromba anofanira kuti ange achiva nezvivindi, but zvivindi zvacho haana. Saka inini ndava kutomira zvangu semurume murelationship iyi, but murume manje iye anoti pose pandinenge ndichizama kuda kutaura naye iye anobva ati usataura, nekuti kana ukataura uchiti uri kuda kuti tinge tichienda kunochirasa, what if chikazotinzwa tichiheva this discussion chinobva chazotiuraya. Iye ari kuti zvekufa ndo zvaasingadi. Please advise me, kana variko vari kurarama vari muzvinhu izvi, ndibatsireiwo ndikwanise kubatsirana nemurume wangu pachiri nenguva. Handidi kuti paya patinenge tazochembera tozotanga kutorwa nevana tichiendeswa mudzin'anga dzakasiyana siyana tichinzi isusu takaromba, kana zvichigadzirisika ndokuda kuti zvigare zvangu gadzirisika. Imwe help yandiri kuda ndeye kuti ndingaitawo sei kuti zvinhu izvi mukunodzingwa kwazvo zvinge zvichidzingwa but tisazotorerwa upfumi hwedu, sezvandakuudzai kuti humwe upfumi hwakazouya mushure mekunge tatora chinhu ichi, mushure mekunge tasiya zvekuita zvemabhero. Saka handidi munhu anozotikanganisira nemabhizinesis mamwe edu. Ndinongoda kuti tinge tichingodzingirwa chikwambo ichi tikwanise kungoramba tichienderera mberi neupenyu, living a normal life. Kana kuine vanokwanisa kubatsira, please ngavakupei nhamba dzavo ndinozova contacta zvangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana kuine munhu anozvigona, inini ndikuda kuti zvinhu izvi zvinge zvichingodzingwa, chikwambo chacho hanzi chongodzingwa zvacho. Kana chadzingwa isusu toramba tiine mabusinesses edu awo atakazoita soon after tabva mukutora chikwambo ichi, because zvemabhero zvacho hatichazviiti. Saka we do not need chinhu ichi anymore, we want to throw it away. But murume wangu anotya, anoti pose apo pandinenge ndichida kutaura nezvenyaya iyi anobva ati nyarara usataura, nekuti kana ukagara wataura tinokwanisa kuzonzwikwa nacho chikwambo ichi chikauya chikati rova. Hei pakaipa.